Tuesday koko now. Monday, then doing that Tuesday. Sorry, handisi kuona kuti pamute guys, sorry. Right, tadzoka. Chitsanangura wati zvakafamba sei kuti muzosvika pakuti munouya kwatiri muchitsvaga kuti takatibatsirewo. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvekudai so. Taive tiri mugrupu rechikoro rezvetrade and stuff. Vike ndobva aintrodusa zvepu zvekuti iye anenge achitradera vanhu achipa vanhu maprofits in every 2 weeks. Saka kwakanga kune pool one yaibhadhira $500 per person. Kana ukada kujoina ne2 mazita or 3 mazita ndiwe Mutambo. Unopiwa 215 every 2 weeks to Stefan. Unopiwa 250 every 2 weeks. Saka zvadaro vanhu vakabhadhara pool one ndobva yazara yema 500 ndobva bright 2 yema 200 yekubvisa 4100 uchinzi unopiwa 2000 every 2 weeks. Hold on, Kola. Imboni miraini mose. Guys, kutotanga small achikwira wena. Saka pakatanga puli yamuri kuti puli igroup ka. Munenge muri vangani? Mamune vanhu vakawanda mukotuta ndiro kuma 20 something. Saka one man toke vanhu vakawanda because there is this guy mu South African akabhadhara mari tongoti kumaranzi yange ri 40 something thousand. okay. Akangari mpuhani that guy. So Okay. mamune kune vanhu vakawandisa. So tajoina pool taifana kutanga kupiwa mari musi wa 15 April because takajoina mwedzi uchangotanga. Zvadaro 15 April Vike akanga asingacommunicate nesu, akanga asingataure zvinhu zvokuti anokwanisa kuti guys zvikufamba so no. Akanga asingataure nesu, akanga asingambotipe kana any update. Saka mugrupu redu mubva maita bisa zagame ndakanganwa zita rake ndobva akomplaina kuti maitiro haya yekuti munhu wewe uri kushanda nesu but hautipe any update chichichi.
zvikanzi hamundi force hamundi mhanyise watu buritsai this girl mugroup nekuti anotaurisa azviitire ega. Musikana webhanzi buritsai apiwa mari yake, musikana uyo haana kupiwa mari yake. Saka pamacoaches kwangu kuna coach Kuda, kwangu kuna coach Nyasha, kwangu kuna vanonzi Miss Primrose. Saka tadaro 15 April hakuna kuya mari. Yoba chanzi hayo shaiwana month ya April iri gapu. Month ya April hakuna chinhu. Taura nema supervisor paya zvanzari. Tichagadzirisa chichi pane zviri kuitika. Pakati paMay ndopakatanga vanhu kutanga kuda kuita kakuneta. Ndobva vacreata group. Saka zvavanoita vakacreata group vanoriisa pamute kuti vanoriisa pakuti ivo chete ndovanokomenta ini. Ndovega vanoita sei vanokomenta vanosenda mameseji vanhu vese havakwanisi kusenda mameseji. Mugrupu meme mangosendwa maupdate nemalive akanenge achiita kuYouTube nezvimwewo pati maererano nenyaya yemari pakanga pasina. Vanhu ndopatanga kunetsa vakutanga kuita sei mugrupu. Ndobva aramba ariziya bati akaunti yangu yeBinance yafrizwa because mapinda mari yakawandisa. Saka yafrizwa akaunti iyi. Ndobva ndatanga kunetsa nemacoaches ake. Ndikati imi macoaches madi kusenderwa mari mashare maakaunti menyu handiti munoshanda naye muri vanhu vamwe chete vanosina kushare takutora kuti isusu tiwane mari dzedu. Skanzai vari kugadzirisa zvari kugadzirisa vachaita sei vachakupai mari. May June chingopiwa chingonzi ndichakupai ndobva avhura rimwe group raakatoisa vanhu izvezvi kutaruka ndikuita group imo makaiswa vanhu. I think inini pane akaziva kuti inini ndajoina mugroup mumwe neimwe nhamo achiri kurequesta mari mugrupu memwe. Vanhu vari kujoina vachibhadhara achinja zvimabhuroka aita sei. Ndobva ndainondoba ndanovhura police case. Ndavhura police case ndobva ambofonerwa nemapurisa ndobva vati handisi around. Kana chinge ndauya around kana chinge handisi around South Africa, kana chinge ndauya around South Africa chichichi ndobva zvazosvika pakutongoruzi. Tazama tambotaura naye, tataura nemacoaches. Every time munongo chingoudzwa tichakupai mari yenyu nemusi wakati tichakupai tatikani tichakupai muna October. Mwezi rochitaura nacoach wacho akanditi tichakupai muna September. Nekuti I think nenyaya yekutongoona post here amen tichakupai muna September. Inimi relaxai mari inoita sei inouya hapana patingambodye mari dzenyu and stuff. So tasvika pakupererwa nekuti vanhu vakawanda vakaluza mari vakajoina nemari dzakasiyana. Vanhu vakatoshaikirwa nehama tikakumbira help kwaari but haana kana chakambotitorera kana senti. Nanhasi anenge achingorikuta vanhu vachienda kuprivate group ravo iroro raakachinja broker achingobhadharisa vanhu mari achingoita sei. Hapana kana chinombobuda, hapana kana akapiwa mari. Ndopatakazongoti kana velast year hapana akadaisi akapiwa mari last year. Pane vanhu vakaita last year hapana munhu akambopiwa kana mari. So that's why ndakauya kwamuri. Ndakatanga kunyorera Mr. Mungeti message ndobva vandireferera kwamuri. Ndopandakauya kwamuri tichiti tibatsire tipiwewo mari dzedu bheki. Naimi munozati mari VK hakupi. Mari VK hakupi. Ndoda kuti kudza ichokwadi nokuti hamusimi matanga kudligwa. Ani yepo kutaura wega kuti kune velast year vazoligwa. Saka mese makabvisa $500 mimi dollars. Hapana kambopiwa kana 250 kana 100 kana 50. Hapana akapiwa cent. Mugrupu mamutori nevamwe vaizviti ndo mai vake aitotaura chiti mugrupu muna mai vangu chichichichichi. But hapana vakangobuda mugrupu. Vakangoexita mugrupu mukuu wati yacheyo. Vakangoexita vakabuda that group achiti muna mai vangu mune hama dzangu wati. Mukadzi waBK nemacoaches aBK vanoziva kwakaenda mari because mukadzi waBK maoneredi isusu sevanhu vangu vari mupuka. I think vakatanga kunyenetsana nenyaya idzodzi dzemari idzodzi dzevanhu here ndobva vanoti mukomana apinda avhura hombe maybe ndopaakazofunga decision yekuti asiyana naBK. Aiwa mukadzi zvake akabata joka. Mukadzi akabata joka. Mukadzi ane chijoka izvo ndozviziva.
anichijoka mukadzi. Ndosaka iye hakwanisi kutaura bad about mukadzi uyani. She can't say bad about Christabel. She can't. Because if she opens a mouth, Christabel, Facebook inodengenyeka inomukomana anoswera vhariko. Mukadzi waVK anotoziva kuti zvakafamba sei. VK takatomboti pane rimwe group takati VK akufamba achigorovera vanhu mari mustreet asina kutipa mari dzedu, achiita zvese izvi asina kutipa mari dzedu. Vanhu vakati haiwa zvinoita chichi tikambonyara pata tozoona kuti mari hadzisi kubuda. Haasi tombobudaisa mari, haasi tombocheuka, haasi tomboita sei, haasi tombovhunduka. Saka kune haiwa VK ya kune vamakaisira vakaisa $4,000 US. Yes, kuna vakatoinvesta more zvekutoti kune vakaisa $2,000. Panike muSouth African iyeye anonzi kutokangana zita rake akainvesta mari yakawanda because aitaura kuti ndakatora all my savings ndikainvesta ikoko haana kana spent. Saka iye kuchenese madhora ichichidzorera mari yedu yawakatora izvo maprofits tosiyana nazvo but haaramba kuzwisisa. Kwatiti muSouth African yakabhadhira $4,000 kuti $4,000 chikweyo US. Kutotora more than that because kana ichisvika kuma 40 something thousand US here. Which means mari $4,000 US. Kutotora 40,000 rand ikakonvertwa inoita kuma 40 something thousand rand. Romataurayi. Aiwa. Akaisa mari iri kumarands but ikakonverta inoisva kuma 40,000 rands. Akaisa mari iri kumarands. Akaisa inenge 40 something thousand kumarands because anditi ari kuno saka akwanise kuisenda iri kuma-US akasenda ari marands iri 40 something thousand rands. Saka kana iri 40 something thousand rands saka hawanika $40,000. It's less than that. Yes, handizviri zvangu kuti madollars inenge iri mari but mari inokwereta VK kuvanhu mari yakawanda zvokuti kana tichitaura kumarandzika anoova kumamiliyoni 40 nekuti vanhu vanga vakainvesta vakawanda. Asi mainvesta muchiti muri kuinvesta chiini? Isusu takanga tenyengerekawo because madezi ekutanga zvaitenge zvine chokwadi mukati nemakoti zake achitaura kuti tinotredera vanhu tinoita maclasses estuff. Saka patakaona kuti kutreda tinenge tiri kukundika pakuita sei pakutreda tiri kublowa maakaunti ndopatikati kakauya nesolution kaiye kuti ndokutredera inini ndotora mari ndotora profit akati 40% here then isusu towana 60%. Zvichirati pamwedzi wega wega taiwana kuwana mari 2 times. Kana wabvisa 4,000 rand pamwedzi wega wega unowana 2,000 rand, uwana 2,000 rand month end. Pakati pemwedzi unowana 2,000 month end unowana 3,000. Ndo matauriro anga akaita but zvakakundika. Munozandaperegwa so mari dzekutaurwa nemwana uyuka. Saka uyu ndiye akabvisa marands South Africa vamwe vese vaibvisa $US. Hanzi vananyati vakainvesta $11,000 to VK. Guys, are you serious? Panotori nevakainvesta mari aive lady kungoti chete nhasi aenda ari busy with something akainvesta aitaura kuti akainvesta mari aitaura kuti akainvesta $2,000 US. Yaka 2,000 angati akati ndakainvesta $2,000 US kuna VK. Vanhu vakawanda vakainvesta mari yakawanda and makochis ake akapedzera kuti vanhu panenge vachisenda mari vakanga vasisasviti mari kuakaunti yaVK nekuti vatoona kuti chitsotsi vanga vasisabhadhara. Saka vanga vakuzvitorerawo ivo makochi wayo. Vanga vakuzvitorera ivo zvakafanana Miss Primrose anonzi Miss Primrose akanga ari kuChina. Pane this other guy aida kujoina akamusendera mari akati ndokupa ndauya nanhasha hamudayire hamuite sei. Miss Primrose akadya kuti mari yemunhu. Saka Miss Primrose iye vanga vari chii mugroup ivo nyaya dziri pano guys. Vanga vari admin. Vakanga vachishanda naVK. Vari kuma-admin ikoko kuma-office kwavo ikoko. Kune office kupi? Vane maoffice hanzi kuCape Town here. Kuzoita maoffice ende ndo pamunorohwa nemeZimbabwe. Guys, Zimbabwe haidzika. Ndo pamunorohwa vanhu negame ipapa. Vanotoita zvimaofisi zvefeki zvine asi chii munondiuraya neshungu ini mazimba indokudii iko.
ndokupisa here muromo ndokuita seiko haisuvhiki yakatidyira mari zvamanje manje kwete ndikayakadya mari dzakawanda vanhu vanga vakainvesta mari dzese unoziva zvokuti unonga wakangochengeta mari uchiti amboi zviri nani iwedzere ichishanda kune chimwe chigaro kuti igare but akatrusted akatibhilivhisa aita malive achiita mameeting dzamara haachatoitizvo asi nhaikona haadaire mapozi inene akandibloka akaona ndikaita action paper wandibloka wasina message achidhilita and stuff asi nhai munin'ina wangu patakambotaura nyaya yepaVK iyi wakafunga kuti ndine godo naye aiwa zvakaitika ndezvekudai taita zvokunzwa ndezvo zvekuti vanhu vachitaura kuti zvazonzi zvakati saka nematauriro akika akaita meeting kana akaenda kuinterview izvo zvaachitaura munogona kunga kuti tikunyepa antiita buritama proof of payment akaunti yake yeFNB yakafrizwa because ndakaenda kuFNB ndavhura fraud case police station vanati enda unoblokesa account kuFNB ndikaenda kuFNB vakanitaura kuti iyi akaunti haina kana cent mari yese yakabviswa maakaunti saka kuifriza togona kuifriza asi hamuna chunhu chekuti tingakwanise kuti munhu agese mari yako yawapamusendi munhu kukati imi aipusa zvokuti akachengeta mari yeFNB here mari yakatobviswa ikatoenda samwere kwamusingazivi ndopatikatanga kuona ipapo kuti chii ndopatikatanga kuona kuti ndopatikatanga kuona ipapo kuti mukomana aritodya akatotibhara mari ende akachimasta chigemu chake kana uchitraderwa nemunhu kola right kana uchitraderwa nemunhu zviri honest andika anokutradera asi iwewe uri muakaunti yacho anenge ari muakaunti yako handiti iwe urimo muakaunti uchitoona kuti patredwa so kana mapinda mari yakati mabuda mari yakati anditwazviona arimo iwe uripo une access kuti zvokuti kwai ndokutradera kwaakaunti kwangu inini anotradera neakaunti yako anokutradera neakaunti yako iwewe ndokunonzi kutraderwa nemunhu unotradegwa indaimbotraderwa nabamini vaipinda maakaunti vangu ndichitoona kuti kondato maiswa 5,000 rands kao handimwana tadyiwa sasa ka ndaichoona nde in my account zvokuti there was no way kuti vanotora mari yangu sendi ndinenge ndine madetails iye manje zvaiita kutaura chokadi vhiki ari sweet tang ndivheko number 2 ane sweet tang kana kuti hadizi kozi ukada kutarisa vanhu pavanoda kutanga kuita action vatakaonetsana tatanga kurwa tega tatanga kupandukirana vane mishonga ndozvindovekwa vavheko vamwe vachona vazhinji vakabigwa mari dzakawanda chindai kupolisi vanotanga kuti ndazodai ainda kupolisi yoya haatadzifambiri dzipera vane misho izvozvi vheko tikutaura pano ka nyaya yake abva mhanya kuinbox kwouya musikana wemari aenda kuinbox zvikanzi saka ini ndoda kuenda newe kuembasi kuhangari ndikati good zvanaka but wai kuda kuenda iko zvino ngamira achainda kana nguva yakwana achainda tikuta live pano iye ari kuinbox kwemusikana tiri kutaura mufunge saka anga ari pake ndiye akachipindirawo muvheko mucomment section chingoya kasi zvauri vheko kandibhokubhuloki uya uri vheko atimbokubhulokiswa vakomana ivava kana vaino vange vhiki adya mari dzevanhu vhiki adya mari dzevanhu tende kuti takastopa kubva sezvokuti uyu mukomana wedanga ari kuno Pretoria dei takaita ichi zvakaoma haya right reke chimbodona tinzwe tinzwewo vamwe at least you are serious wakaenda unoripota kumapurisa utori wakatoenda unoripota iChristi ndakaenda ndikanoripota nokutoti ndikatoenda kuZimbabwe ndinoripota futi nekuti proof ndinayo ndizvozvo ndikatoenda kuZimbabwe ndinoripota futi rega ndidrope ndiudze vangu vapinda alright it's okay mira ndimbofonera munhu ndamusoro kwa guys 2 minutes
Hai, sorry guys, ndachimbotumira mafuta ndoda mafuta saka ndoda kuti vambonodhilivhera mafuta aya. Vamboenda nemafuta kumuridzi wavo. Nai Mwari zvaari mashura right? Fonai vamwe wacho tinzwe. Nai Jesu wangu. Hauye nikisi vedu we. Asi vanhu hamuhli here. Nekutla kwandoita vedu we. Zvakaoma. Kutla kwandoita maridzi dzavanhu idzi. Right? Kwaiko makapuzi. Ndivo ayaka, ndivo vanenge vari makapuzi achivava. Ndivo vakatanga vainzi pindai mite makapuzi. Vakapinda vachiita zvemakapuzi. Vajaira vaita zvemakapuzi. Vakachizonzi takuita zvetrading. Mirai, pane message iri kutumirwa hapa. Hamuzati message dzinobuda. Ari kupi? Pane muna information chaicha yari kuuya kuseruko. Pane muna information chaicha hiyo. Right. Right. Hanzi akamboita imwe inonzi Two Kings perfume here yaida kuita ndofunga ndoida kupinzwa Ola karamba. Hanzi there is another investment group. He is saying he is a coaching school teaching people how to be public speakers. Akambota kuita zvokudzisa vanhu kuita public speaking. Hanzi hither munhu anonzi hither akanga aripo pazvigurupu izvi. Hanzi aifamba nefake bodyguard rainzi muCID. But vanhu vakazoinvestigata muCID vakaona kuti munhu yazikamwa vana kutumigwa picture rebodyguard racho. Kwanzi pana vamwe vanonzi bishop so varimo mugame iroro. Hanzi ane umwe anonzi bishop. Then ndapiwa picture yemumwe mukomana ari kuZimbabwe waanodhila naye. Then koita bishop ivavo. Right. Right, regai tinzwe pane ari kunzi regai afonerwe akambopinda muchigroup anogona kuuya akazobuda akapanduka ona chitsotsi anogona kuuya. Saka regai tione munhu akamboshanda ari kunzi akamboshanda naye wacho auya ataura tione. Chinokanganana ndechekuti panoitika zvinhu zvakadai so idzi nyaya information vanhu dzinotobuda. Icho ndochokwadi. Dzinotobuda. Right, phone ayo macho phone ayi guys. Vamwe vari kugroup ko phone ayi tione number dzakapinwa hapo idzo. Number dzakapinwa hapo idzo. Phone ayi shuwa muona pana patina wiki ne uchivayo wedu wefeki pano. Tina wiki ne uchivayo wedu wefeki. Oto uya wiki ne uchivayo wefeki oti indaona Victor, oto inda kuona Victor shu. Oto inda kuona Victor. Tina yeka isari ku commentation which wiki ne uchivayo wedu wefeki. Oto inda Hanzi 2020 ndakanyura 1 age I even healed even my in-laws are still astonished. All right, guys, vari ku group uyaitoni ishi. Papa ndazana kupa full bridge papa munoenda ndakupa phone number mumufota kuti papa mumudza amusangana naye. But ari kuda 5. Right, guys, phone ika team racho mwari ku group phone tione sana kuti apa poitwa sei because this is not correct honestly speaking. Kwai wiki nelato yako inbox akati inbox ndikupe 15k. Yo wiki ne wefeki wekuti musadare we. Sadar. Right. Right. Aripo here guys, aripo here. Phone ika guys vamwe chima group ko phone itione. Kapera mutenge. Dawo wani kutengerai.
zvikanetsa this time kungosenda dhudhula tumira idhudhula inopedza masports. Tumira dhudhula ipedze masports inopedza masports. Foneka guys tione. Oh, alright usho. Anzo muri kutenge aiwa vari kunda notengesa kunopa munhu mafuta ake. Ari kubva ari kupfuura shira mafuta akapinda ndimocha. Hello dear. So ini nansa kugroup kana zvobirwa ndangoti ndingotaurawo pamusoro paValentine kuzondishaya uyu. Oh, anonzi Valentine kuzokushaya saka ndo VK. Achitanga kusvika muCape Town macho achigara kuCrayfontein. iCrayfontein ikaunti hamine location iri ari kamunhu ndakatomuvenga zvekutosvika pakutoti nanhasi anondibhohwa mukomana yeyu achiuya kumba kwangu akamanyupeleka mwana wangu ndiye first munhu akatanga kuita naye zvamamuchitaura zvekuti vachifamba mahospital anzi motivational speaking mwana wangu akasvika pakusiya basa. Valentine ye achitouya kumba kwangu ndotobika sadza nemukadzi wake wokutanga vari ananobhodi vachigara iri family kulocation ikoko na Valentine ndotomuziva inenda kuti achitanga satambosvika zvisizvi mwana wangu akasvika pakusiya basa ndikaita gore ndisikataure nemwana wangu nokuda kwaVK yeyu. Mwana wenyu musikana namukomana? Musikana vaiwirirana zvezvokuti ndakashaya kuti vakanhongana kupi ndikati ungasiye basa nekuda mama demo musi vaienda mahospital makliniki kupi mutauni wachita uri kubenefita chii apo wasiya basa kamari kavakatanga kuwana akarenta flat kumirura town ikoko re5,000 ndikati imimi mamurentera flat mukuwane chii pamari dzari dzako kuti muri kuita ndakaita gore ndikataura nemwana wangu nekuda kwaVK ndakatomuvenga zvekutodaro. Saka mwana azosara achiita zvakatosumukira anotondibhohwa zvekutoti unotosha mwana wangu ndakamuudza ndikati uri kuitirei zvaVK mama uneva vakatomboenda kuZimbabwe kuna nakariboko vatoita zvemaflight izvozvi vadidididi zviita ana sweet tangani but ini ndakagara ndatomona aita akasvika namba mangu imomo aitorefange ndiye baba vemba anomira kuenda pa nekutaurisa kwake ndichimudza ndikati achingobona kuti uyu ndiye tsotsi chanze kuti chiko ndikati chanze kuti chiya kuda kuti ndikupe itsotsi mukomana uyu zvotani baba pese pamuna mchideka ndoba ndamutomuchinzwa ndomutenga kuti yaunzwe DK anotoseka ngati mama zvimwe zvinhu kusangoteerera akandibhozva kuti ndakatagore ndikataura nemwana wangu nokona kwaValentine anonzi Valentine kuzondishaya kusvika aite nhumbu yemukadzi wake vaiuya kumba kwangu vachitomboita vachisangana vachotorana vazodidi vati ndaingotarisa zvavo ndingoti nevamwe vana vangu chiungoti naiwe uri kuzviitirei mwana wenyu saka zvinhu zvaifamba vaita motivational speaking ari iye nemukadzi wacho nemwana wenyu? Pane mumwe ainzaniko ndichakutsvagira mafotozi kuti muone achiri kanobhoti ndokusendera kuinbox muone. Saka vaimotivate ani apa? Ameno kuti zvavaingoita zvekuti adzi kungotaura zvekuti toenda pakliniki achimoza kuti vanhu mukaenda kukliniki mune makagara pamabhenji achimboda otanga kutaura hameno zvavanenge achimbotaura izvozvizvi achinzi chiipa mumatumari chukandwa chidididi vachimotivate vanhu vachikandikwa mari kumakliniki kumahospital vonzode vanekagigi kupi mutauni ndaingozunguza zvangu musoro ndikati izvi zvikuitika iyeyu musikana wakunzi waanayo uyu munin'ina wake girlfriend yemunin'ina wake upi ishamwari yakuti wakudanana naye akatozowana musikana wekuru munin'ina wake musikana muzi wemuno uyu wemuno mwakunzi akudanana naye ifriend yegirlfriend yemunin'ina waVK ifriend yegirlfriend yemunin'ina waVK. Alright munin'ina waVK girlfriend yake ifriend yaziya ndokuonana kwakaita kunini ndotomuziva uyu aisakatombiri azosara aite ndananoti aukokoko. Saka mwana wenyu akazodzoka sei manje kuti achizodzoka kumba abva kumamotivation uku akazodzoka sei? ndoba akazotanga zvana kusimukira izvozvi zvana vauya asiwa vazoti ndikati ndaikuti chii ndakakuti chii kusiswa basa gore tikasisingataudze kugunisana nemwana wangu nekuda kwaValentine
anonzi Valentine kuzondishaya kovhike ikandosita rake wosaka kumotivheta vanhu kuti munopora nezita rajesu zvinhu zvichaita arambai muchiya kumapirisi enyu itsotsi uyu zvizozo ndotonzwa titi zvakuwano kana pamabvunza kole kuti naiwe saka maiti chitikazi anotaura paanoita mameetings yaizvo ndakazvinzwa izvozvo achitanga kutongo era akatanga kutopinda mumba mangu ndakasara ndikamuudza ndikati ukuona anonzi mbavha kati dai mambotipa chansi tikati chansi yekuti chii uyu ndiye mbavha manje uyu zvotokana nanhasi anotoonekera akatozoenda zvake kuzimbabwe zvake anotoita kabhizinesi kake asi akatozowana zvake mamwe mabasa kuno kucape town vikaenda muziva ine ndati kutanga achitotanga zvese zvaazosara kuita izvizvi zvatoriwo kumberi vazveni but achitangisisa zvodoti kana kutonzi aripapa kutomubvunza kuti amai vanhingi ndotomudza kuti ndinamai anotonyara ndozvira mukadzi wake achitotonzisa tsitsi ichoti zvinoita munin'ina wake wati vachitouya vaiuya kumba kwangu Valentine nondisvota zvokuti kubira kwakuita vanhu kudai zvakaoma ndakachimasa saka uyu munhu uyu mwana uyu akagara chichitori konimeni akandobva kuzimbabwe achiita konimeni nokuti ungapinda muziso woenda kumahospital kwevanhu uchinoti kwanzi muchapora nezita rajesu rambai makasvika chindipai mari akatouya tori nhingirini uyu ari tsotsi kutanga ukaita achipfeka zvimabhutsu zvake nezvimatrauzi zvinozo ndakutomuona mazana kuti ndikati ndiye mukomana uyo yeshuwa ende chitsotsi chwakabvira nacho kudhaya kutomuyedha apa kutouya ndotomuzwa kuti ndinamai anotozviziva kana mukadzi wake baba ndotoseka umwe wetoti mama nemukadzi wake vanototaura mukadzi wake wokutanga vanototaura vese nemwana wangu ndotoandozirana kubvira iri nhumbi yekutanga akatombosiya nhumbi yechitiri akatozoita vatombosiyana akatozombodanana nekamusikana kevamwe vacho vaifamba navo vachifamba nemwana wangu kudai so unoita kuzorora chaiko uyu ndotomudziya from the day one unoona chakuitika pavanhu vacho vakabigwa veseka kwakutovabatsira kuaplya kuexripo ndozvatovepo kwakutovabatsira kuti vaende kuexripo varipote kuexripo ndozvatovepo kwakutovabatsira vaite zveexripo straight away ndandatokwira ndikudzeni kusapute kuti uyuka imbavha kana akada kuzonza ndichii chitsotsi akatanga nacho kubvira achitanga kumiri kwaindadi kutsvagire mafotos ndozokusendere mudku achitanga kusvika muno mucape town maite henyu madha ende zvakaoma handi muri kuzvinzwa guys kuti akatobva nekuzvipatara achinoti vanhu kukumiunatoni kuku inainzi chiko paflat apa kunike saidi yainzi chiko flat kumiunatoni koku kakanakanaka kudhuze nekubhichi kwaigara flat raiona achiona mvura musi atenga achizvikanzi mari atawana nhingirini flat kuruda tv kuruda chizvinhu zvatengwa but iwo wagara usuzviono kuti muri kutotanga kutotsotswa ipapapa zvanzi kana since ari mukuru tamboti timbodai so muri kupuhwa chii at the end of the day iye ari kutobhenefita ari kugara muflat akuzodii akudanana nekamusikana ndokuanga kuonerana mukadzi uye akumbosiyiwa kutombotambura nenhumbi iyoyi vikai ndomuzivo inoenda kuti kana katozvinzwa ndoziva kuti ndanai vana vakutauro handitombomudaipo pai zvakaoma asi ndopanesana mazimbabwe tichitanga kuona ida haina hangu ndakaonera kure tara chokwadi ini ndongotarisa munhu kudai ndopedza newe ndakaonera kure ndikangoti alright pachitaugwa mari pachitaugwa mbise ndikatarisa ndikati ndikanyarara ndikauya ndikangopa vanhu hindi ndikati guys kuri kutaugwa zvemari uchinzi kudika ina hangu handida kujekegwa madhiaries don't go there ndakaudza vanhu vangu vangati don't go there ndikanyarara ndikatukwa ndikati muchatuka ini ndichawa kutukwa here ndikanyarara after ndofunga 8 months pakachizouya wangu mudhari akatondinzwa nitaura kuti musaenda kwakuna kundijekera kuri kuita tutaugwa nyaya dzemaroko akazouya simeri sori henyu ndakazongoti ndanga ndakazoluwiwawo nomwe munhu ndandisina ndaitokutaura kuti simeri vakataura ndakazongoenda ndakazodisa mariya ndakatodliwa mari 10,000 pounds unozorora 10,000 pounds uchinzi kuti vari kuita project here yekutenga kuda dzadziri mombe kati vaitenga hukwa muti project dzacho dzainzi kuda kuitwa
ndichangoteerera Simeli munotaura mataura kana ndikanzi ndamotiveteka zverudzi kunziburitsa inini ndoshaya kuti vanhu 1000 something mugrupu vanenge vachiti vakuitei zvinhu zviri kuzvadzara nyika yese. Imagine swita nyaya yacho swit talk yandiudze zvokuti ndakupinda mugrupu ndikuburitsa mari handife ndakaita inyanga kana zvemapiramidi zvaindi ini nometa wati handitomboda vanhu ngavangodzidza chete kuti hakuna mari inomboya uri wakagara izvi zvekutodaro vanhu vakangodzidza izvozvo kuti musatombotemtike kuita zvinhu zvekunzi mari shanda munhu mari yako ndosaka vari kutora maadvantage anavhike ivese vana navhikwavo vanenge vachizoziva kuti kune vanhu vakadaro vanenge vachokutukisai kuti ungatedzere zvasisimeni kune zvinzi muroi tine mbiri yekuroya kaisi maziroi mazimbuya epakona varoi but tiri kunyatsoziva zviri kuitika ende unochatovaudza unonyatsoziva zviri kuitika ipapa izvo handiri zvamai manje latiye vatu hai maizvitaura latiye vachitaura tumadzagoma chitaura but tiwo vanhu vatorimo izvozvo vanhu vatorimo mugrupu imo mavabudi ndosaka ndati kuna nyaya yekwamai vakavheko vachingopiwa mari yavo cheteka ndoda kusiya muchaona zvenyu ndoda kusiya handidi mnani yachindiudza zvoti kwaida bigona vheko kana bigo ndoda kusiya because ndakwamatisa ndaneta mazina akutogwadza nekutaura kuti ndaivedi way handika so ndoda kusiya akangopa mai ava mari ka I will not talk about vheko chero pakanzi papiwa ndotaura kuti vheko ramba wakadzvanya tora ini good luck kana mafambiro mari zvimuzongoya muchingotudza ati musambotifambirese nokuti zvinhu zviva hazvimboda kana kuendeswa kuchikoro ichi hazvimboda kana chikoro wega munhu mazuva ano ingodzidza kuti izvoni hakusisina voya futi mangwana ipapa pavanenge vari kuseri ndivanenge vachikuninhikiri naye kunge kwamadzibaba vanoenda ndivanenge vachikutaura ndivo haiwa haina hangu social media ndoiziva I'm not worried that much about that zvokudaro I'm not worried because vanhu toshedzera nevanhu ka but yo vatisiyai vanhu vari vabirwa havanzwe haiko zvere mai vahombe vangupiwa mari yavo because as long as ndichimutaura vheko hambowani peace peace hauiwani as long as ndichingofamba neye kachina ndizvipereka ngapi mai vava mari yavo angapa mari yavo because chinja chano chakavaitaka mother ndingasitauri zvinformation yekwani but ifake handi mazvona ngavape mari yavo akapa mari yavo ndapromisa vanhu vani pano ndikati I will just chero munhu akati kudii kana kuti akati ndabigwa chero kwaya vari gurupu rinenge 100 tabigwa mandotaura kuti saka muri kuti dii bigwai because taneta zvakadai ndobva ndakuudza kune kaskimu katanga kapiramidi kakunzi ndobva ndaenda inini ndikutaura ndichinyatsozoti woenda zvinhu kwakune mwe yakamboitwa yemakapuzi uchinzi vari kuenda kuti sipi vakazodikwa zvinhu zvacho ndozvishasimeni kuti vanhuka zviriko avana dai roma vachidzidza kana kuudzana udzane chaiko kuti nhai munhu akayatoda kuti funga ndanzwa zvakati siya so tinodziita isu mari dzedu tiri mumakicheni kutodzi vakadzimba nekushanda ndoda zvinhu zvakapava kunge honye zvinobva zvinobuda mari yekupi kudzisa dhora nhasi mangwana inouya ya 20,000 zvakamboitika ku haiwa hapana mushonga kunzi uyaonipe mari here aini mushonga watendere hanzi kustories kwavike vike yana prikis damn it pakaitaanenge akavhurika vanodi kutorana manhamba vanhu voudza kuti vanhu ngatibudei mugrupu kurikuitwa vanodi mati zvavanoita majeka kana mugrupu mumwe akatesa kuti avhurika audza umweka umwani ndanegweseri uda kunodiwa navhike unotaura kuti kururongo zvakati kuna ataura zvakati obva aburitwa mugrupu ndizvozvo obva aburitwa mugrupu aiwa mhenu pamwe vanhu vachadzidza uye zvinezvi ipapa muchanzwa next week kubuya vamisi zvimiri aiwa aku zvinyuwani aiwa zvinyuwani ngavabve zvavo ava vari pava ndotongoisa kubetsera kuti vaende kuexripo dhiresi richauya zvende vatisiye zvedu isu tine nyaya dzedu pano dzinotonakidza siri dzana vheko nana vhike idzi ava aiwa tandoziva nechekuti each dog has this day zvishobhosi zvanyanya imari dzacho kunge nezvaanoita nekusileya kwaanenge achiita nemadzimota yaachigara madzimba ende futi ka norwadza kunge apo unongotishanda mukicheni kudai so kuchinaya kuno munhu uchifiririra wongoti vhike yaiwa akana zvakaoma alright
simene nangoti ndisapoti zvangu kuti mukomana uyu ka ini ndotomuziva zvein and out zvekutodaro daro. Ha, maita henyu Mukola. Thank you very much, mother. Maita basa. Ha, zvakaoma. Guys, ka. Hello. Hi, Sisimeli, murisei. Mushaka njani? Ndaona pane uya apostate uyo acharuda ma-ARVs ari muKempton Park. Oh, hanzi number 1. Oh, okay, it's fine. Hanzi number 1. Ungaonawo? Name. Right. Team iri rekwaningikiriri. Mukadzi uyo team rekwa Eish, uya kundifonera gatiwe. Yacho. Iri team rekwa VK iri ripo iri re group iri. I think the best thing right now is more equal X Factor. X Repo, sorry. X Repo, I think that's the best shot right now. Let's do it. And the end of Dapa TV. That's the only shot. It's either that way or Dudula. 2 ways. Dudula kana X Repo. Doge ni tu chete show Repo. Asi X Repo ndo chokwadi ndo zvakanaka at least vanofamba naye kusvikira aburitsa apa vanhu mari yavo. Because Dudula will just terrorize yewo dzingodi but mari dzevanhu dzisingati obudi. Takatoda kuti vanhu vawane mari dzavo back. Vanofa kuona mari dzavo back. Sheesh. Manje pane munhu wancheta auya panapa. Musikana afona, mukadzi afona ndokufonera tapedza panapa. Then let's go take it the X Factor, the X Repo way. Let's do it the X Repo way. So let's do it the X Repo way. Ndo yatakutoita. Let's do it the X Repo way. Aiwa ngakakuita X Repo chaiyo ndo yatakutoti achita iyoyo. X Repo the best. Kwakutonyorera ikoko. Kutomufonera anosvika paground. X Repo ika 1. Right. Tiri ipapo naimi guys panyayo yekusaka Africa ndambobvunzawo guys ngatimbotaura nyaya mumbondudzawo. Ngatimbobvunzai guys. Munoiona sei pane musikana auya mwana akaisa ndikamisira post achiti angaenda kuclinic kunopiwa mapirisi ake akasvikodzingwa paclinic kunza upindi muclinic achitora ma-ARV yake. Nai guys ngatimboonesanai. Saka murimo muSA munenge muchitora mapirisi emachronic diseases aya eBP, easthma, eHIV, HE kana vachikudzikai kuclinic. Saka what are you going to do next? What are you going to do next, guys? Because this is very crucial, guys, and this is very serious. This is very serious. Unotora ma ARV, unotora ma asthma periods, ma BP, unoita pamwe ma periods cancer chayo, unongochimwa. And then this, zvobuda konziwa ona. Saka what's going to be the next step? Mucheta say. Peku buda udzoke, buda pala ivugo dzoka. Buda pala ivugo dzoka. Hanzi private chitanga homa. Private clinic chinoitika nchokuti vangani vanowana mari. Imari private clinic vanowana ipi mari, vanowana mari ere kuenda private clinic. Imari. Vanhu vese vanowana ere mari dzokuenda private clinic kuna chitanga homa. Ngationesanei guys.
because shit and kuti vakawana zvichokwadi zvitogota chadefaulta kana wadefaulta manje wakufa, that will be the end. Kana wadefaulta wakufa, hanzi kliniki yekwandinoenda hazviko. But iwe ndokwagara uchienda ka umwe vanokwanisa here kuuya kuzotanga kuzotora ikoko zvinoita. Because zvinonyatsa kushungurudza guys, ukazozvifunga kuti saka vanochaita sei guys, vanhu vanoita sei, vanhu vachaita sei. Hanzo clicks unotenga here unoita sei. Mafamasi anotengesa here guys. Kumafamasi anotengesa here guys. Unaona clicks, are you saying ndinotengesa na clicks? Uyanetsa kukwira ndangoda tirakura kumuedha mwana walapwa akwiri zvokumhanya anonetsa kuti akwiri kune yake. Guys ga. Yes, alo kola. Hello, Sismeli Maswera say. Uskera say. Ndisingazivi hangu ma-ARV, but in South Africa, I remember there's another time ndisina medical aid ndikapiwa ma-tablets e-BP. Ndo ma-generic conditions. They try to make them affordable so that munhu afford. I remember at some point, ndakatombobhadhara kunge 5 rand anenge ari next to free depending netype, asi unozongobhadhara mari kashoma mudiskem chemo. Even nesugar, banana sugar nana BP is very rare kuwana anodarika 100 rand. Ndisingazozivi hangu nematype, but ari generic anoafodeka, anotengeka. So I wanted to say this. We understand the situation iripo it's right yekuti munhu chero uri kunyika ipi you've got right kuenda kuchipatara, but nemamiriro akaita zvinhu zvakaoma, especially vari kune maareas akaita sana Joburg. So ini chandoda kungotaura, I think this is my 6th month ndakatomboya ndichitaura ndadzoka kumba. Chokwadi ndechekuti ukaona life yako ka uri munhu wekutadza kuafforda tablet re100 rand, it also shows you kuti future yako muSouth Africa ka hakusisina. Ini ndane mwedzi wechi6 ndiri kuno kutaura chokwadi, yes upenyu hwakaoma, but there's that sort of freedom inouya nekuva kumba as compared kune munhu ari kuSouth Africa. So sometimes unogona ngotyira kure uchiti kumushando unodii, kunokuvedwe unogona kurarama zvako zvisiri pamusoro pevanhu vese, but kana uri munhu angoriwo nesimba munombozera kuti vakadzi chero vanowaridza madomati chaiwo chaiwo paPick n Pay, they're actually getting something kudarika isusu tiri kuSouth Africa. Handisi kuti munhu wese, but handisani ndambona munhu wekuti ariko kumusha ane simba ari kushanda akafa nenzara. So sometimes ukaona kuti uri munhu wekuti kuSouth Africa ka we are not only damaging upenyu hwedu chete, but kana une mwana wekuti waona mapepa, una pekutangira, une mwana ari kuenda kuchikoro, are you also considering future yemwana wekuti achazoenda kuchikoro kupi kana kuuniversity kupi? So sometimes I know it's not easy kudzoka kumba, but kana zvinhu zvasvika papoint yazvasvika ka, I think you should also consider kuti ka better nitombonganza 1 month or 2 then ndongoya kumba ungowana pekutangira, unogona ngotenga zvinhu downtown chaizvo unogara nazvo muna first. It's something chaunotowana at the end of the day. Yeah. Right. Thank you very much Kola nemuono wenyu. Thank you very much. Right. Next Kola taura itinzwe. Maswera sei Simeli. Uskera sei. Taskera zvedu. Ndichida kupa hwangu pfungwa mbiri. Takaungana saizvozvi. Ichokwadi vanhu kumakiliniki vari kudzingwa. Ini ndinotogarawo kudhuze nekukiliniki asi ndinoshanda paprivate. Chinhu chiripo ndechekuti mishonga yema-ARV anodhura kudarika mishonga yeshuga neBP. Zvakachipa. Mishonga yeBP neshuga yakachipa pane ma-ARV. Chinhu chiripo hatisi tese tinokwanisa kuenda kunotenga kunana Dischem, kunana Clicks nekwesoko nokuti anenge achidhura. Nokuti tikada kutarisa vamwe vari muno muvedu akabva kumba, unotoona anogara kumukuku
kana upenyu hwake hunenge hwakatosarira kumashure. Asi ndinoenda ndatoti nditotaura kwatiri isusu vekumba ngatibatanei tigone kunobatsirana. Kune avo vari kushayiwa mishonga, vamwe tinenge tichine kumwe kwatinoziva kwainotengeswa yakanoti chipei, sebhodhoro rinoita 3 months kune vanonwa mapirisi maARVs. Rinenge richiita 250 for 3 months. Saka futi kana uchizoda kuchekwa tokwanisa futi kubatsira kuti uchekwe ngoti CD count yako yakamira sei. Saka ndinoti kune avo vari kuti havakwanise kunge vachienda kumanana Dischem nekunana Clicks, vanokwanisa kana kuzondibata kuseri ndovaudza pavanonotenga. Havatenge kwandiri, vanoenda kunozvitengera vega, nokuti mangwana ndiri kuzoona ndakuburitswa futi pano paFacebook ndakunzi iye akataura kuti anoawana anotibira mari kwete, nokuti ndinoziva kuti isusu vanhu vekumusha hatitani kupanduka. Nambo chekuti utende unenge wakuda kusvibisa zita remunhu. Ini ndinoti hangu kune uyo zvake hake kuti upenyu hwake huite zvakanaka, nokuti nguva yatiri yakaoma. Zvechokwadi vamwe vari kudzoswa nyangwe aine mazuva papasipoti pake ari kudzoswa kunzi hatidi, toda kuti utipe ID yemunomu. Saka zvinotonzwisa tsitsi, hachisi chinhu chokuti chingafadza, zvinototirwadza kuti chokwadi takutopanitwa isi takatiza kumba kuti tiri kutiza nhamo. Ezvinezvi takuona futi imwe nhamo, nemwe mukadzi akatosununguka wokuMalawi uko adzingwa, achangobva pakiriniki akabva atosununguka pakona peshopu, abva atadza kupusha mwana, abva atoshaya. Apa haana kumutomuviga, vakanzi uyai mutore mwana wenyu muvige, vakanzi hapana kana mupurisa kana ana akauya ipapo. Zvinhu zvinorwadza, mufunge zviri kuitika muno mujoni, kungoshingirira zvinhu. Sei usina kuenda kunotora pasipoti? Anotaura kuti ndakauya kunoku kudhara, ndikaenda kunotora pasipoti ndakarambwa nemurume, vana vangu vanosara nani, uyezve inini vana vangu vanodyei kumakicheni kwandinoshanda ndinotambira. Vana vaakasiyirwa nemurume ndo vana vaari kuendesa kuchikoro. Haana mumwe mwana akazomboita futi abva mukurambana nemurume, ane vana vake 2. Saka ndikamudza kuti kopesa apa makadi kutora asilamu, zvikanzi izvo ndakatoenda seyakaexpire. Pandakazodzokera futi vakanonditi izvo chikonzero chako chokuti uapply for asilamu hachizi chingakodzera kuti tingakupe asilamu. Saka unenge uchiona kuti munhu anoshingirira. Iyo yangu ndeyo yemafeki ARV, because maNigerians atowana mukana wekuita mari. Vanhu manje ndipo kusakutenga pese pese guys. Vanhu vanenge vakutengeserwa mafeki ARV. Ende vakutenga woisa data yake zvinezvi. Saka kana chinhu chichibva kwadhokita chinenge chiri chineni, chechisiri chefeki, chinenge chisiri chekuti chakapera mazuva. Nokuti ukanwa futi chakapera mazuva akapera, unotanga futi kurwara nenyaya kupera mazuva. Saka ndinokurudzira kune avo vanoda vanouya vachitenga, kuna avo vasingadi kamwe dzavo dzinonzwa kuti dzine mari, anoenda zvake unotenga kuClicks kana kuDischem. Ndo zvandakukwirira chete kuti aiwe zvinezvi vari kungonwa mamwe chete iwayo. Saka vanongopiwa akafanana naye. So right, okay. Vanongopiwa akafanana because nyango CD count yako iri pasi kana kuti iri normal, unongonwa iwayo kuitira kuti istabilizike muropa rako. Saka ndo zviripo. Ende vanhu vari kuza chokwadi chetagona shumbresi, vanhu vari guys muri kuna zvikuitira zvakapaka, muri kunzwa umwe ari kutaura stop kungovhura makumbo runyoro. Siyai nyoro guys, nyoro zvitaregai guys, imbomirai. Haisi time yekuita vana indoi, inguva yekuti zvinezvi mungomira zvakamira sei. Handimona kuti munozvarira ipi kuchidziko kuchipatara, unoigona here kubhadhira private. Chimbomirai zvokuita nyoro, shandisai maprotection guys. Kana pasina vari kumbotodzikama, wombomira wombotoshanda wochengeta vana vari kumusha, nenyaya yekuti kunoku kwachona kwaunofara uchiitaka upenyu hwacho hwaoma. Ndiri kukunyeperai, vazhinji vakagara munomu for a long time, havana kuvaka,
havana pekusvikira, vamwe vakakanganwa vabereki. Timukomana izvozvo watiri kuitira gurupu rekuti timudonetere mari akabatwa kensa, rurimi rwese rwadyika urwu, ane gomba paurapa. Takamutenda kumusha zvikanzi handikwanise kuenda kumusha nokuti amai vangu pandakaita mari handina kana chandakavabatsira nacho kana kuita sei. Hanzvadzi dzachona tikapiwa ari kutonara panzi achienda kubasa kuti aijere vanhu vari kungoyaone haachakwanisa kudya chimwe chikafu, rurimi rwapera, magamuzi azvimba, mazino ese asheka, akutoda kubva ega, ari kudonha kensa. Saka ini ndinokurudzira ari kuenda kuchipatara, but mabatirwo anoitwa akasiyana, nekuti akatenda akatonotaurirwa nakansela wekuno kuti dai mamubatsira, asi pekugara futi haana, pekurara futi. Chinonetsa ndechekuti unogona kumutora wogara naye, ko akazofa kana kuti pakaitika chimwe chinhu chiri siriasi unobatani, mangwana vanokuramwira vakati ndiwanga uchigara naye, iwe watoita mwoyo munyoro, nokuti vanhu vekumba vanochinja nguva dzese. Saka ndo zvinonetsa. Rudo chetinarwo rwokuti hamuzosi munhu akatapadza ndichitwa munosvika hama. God will vindicate you. Batsirai. Batsira tiri kutopa chikafu, tiri kuti aende kumba, saka iye ari kuramba kuenda kumba. Isu manje takutoda kutomanikidza kutoti atoenda kumba, nokuti situation yake haina kumira zvakanaka. Mukudzei bhasi zvenharo aende kumba. Ngaende kumba. Iye ari kuti handiende kumba, ndinonochengetwa nani? Amai vangu anoita BP. Ndikati dai wakazvifunga kudhara izvozvo kuti amai vangu anoita BP. Kunze Afrika anochengetwa nani? Aingozvigarira ega. Aingogara ega kusvikira basa rapera nokurwara ikoko. Ezvinozvobasa sina vanhu vamupa kana sendi kana chiva kuti atimuzive. Musikana, mukadzi. Izvo zvokuti tinodzvanyirwa zvokuti tinobva kunze, ndo nyaya iripo iyoyo. Saka zvinotonetsa Simedi, asi murume ari kurwara. Akadhiwa mari nemayelo bobobo muJoburg achidliwa mari handiti vana vekumba vanoti vakauya kunoku vanofarisa ubva vatora vakadzi vemunomu. Vakadzi vemunomu anokuda une mari, usisina mari anokupfira kunge chapisi woitsika-tsika. Saka nyange tikada kuti titaure nehanzvadzi dzedu kuti idzi vedu vengwara yanzi musaita godo. Wauza kuti usimbe here uite mapepa you just go to the police. Mapurisa akati ndaunoviga iwe kana uchida kuviga viga, kana vazoya achinisa next time tanyora pasi report tonight tikavaviga isu kusvikira nhasi hapana kana problem. Ndichati hama dzichena dzinototi munhu asi isingu dzedu tinoda kuti aende kumba. Female ngaende kumba, anobatwa zvakashata aite sei chero ari kuhamba. Isi tapedza but ari kuita dzacho dzakaoma. Saka patatoronga kutongototi kansela yeumodza kuti wakutonokwira bhazi kana kuti wakutongonokumbirirwa kuti aitirwa mapepa kuti nendeki ungoenda kumba unozvionera ikoko, nokuti zvinhu zvinorwadza semunhu wawamboona kana wanga uchimbobatsira akuita chigundura afa akadaro, vanhu vanenge vakutarisa imimi maimbouya muchimubatsira. Problem kuvarume vakawanda ndekuti vanenge vachinjyiwa nemasouth Africans. Kana wogwara manje kudai so hapachina. Asi havadzidzi hanzvadzi dzedu hadzidzi. Totona vamwe zvinezvi varitori busy navo maSouth Africans. Kuvaudza kuti mangwana unonzwa chini mapinda papi marwadziwa negodo tichembere tisiyei. Manje unoita sei pakadaro? Saka zvinonetsa. Saka ndikurudzira hangu kuna avo varikupa mishonga yavo kuti ngavasadefaulta. Munhu batsirika. Kana waona una mari unogona kutaura naye dzongo. Anonzwisisa kupa treatment kuti usadefaulta. Zvinosatsisa mwana. Unotogaya kuti saka vanhu vese chero kutenga kwachona kwakuti vari kutenga panosvikepo achitenga naye. Vanhu vari kutengesa vakunakirwa nemari, vogona kuti supply yavo shoma vochireplace mapirisi ayani asiriwo.
topiwa vanhu vosaka kurwara. Ezvinezvi kumwe kunoku vakatenga futi kutodzinga vari kutengesa madomasi. Saka munoreva kuti zvinosvika kupi manje kana zvadai kana vakudzinga vanhu vanotengesa madomasi. Right. Mazvoona. Ezvinezvi upenyu kunoku hwakutorema. Hwakurema. Zvakaoma, unonzwa tsitsi shiwa, unonzwa tsitsi. Zvakaoma. Zvakaoma. Haafanike mukomana yarwara kunyepa arwara. Zvinonzwisa tsitsi. Unoshaya kuti ko Mwari vachona vanoda kupanicha munhu chirudzi ubva vamupa kensa ibva yamudya kuti azigomba rokuti Mwari vari kutisiya vachiona zvinhu zvakadai so. Anditika vari kuti tiite sei nhai Mwari, vari kuti kune bhutsu yakawira yasatani yakawira kuzimbabwe, kana kuti kune bhutsu yerovha here yakawira kuzimbabwe, kana kuti kwakafira benzi here. Kwasei Mwari vatifuratira kudaro nhaini? Zvakaoma. Vazhinji vari kupera, kunyanya vamwe uri kutoona vamwe vari kutoita futi pamuviri ugoshaya kuti nhai munhu uyu unomuudza seiko, woita seiko, womuudza unobva mudzwa nzi mimi muri kuzviitira zvemhuri yenyu kana mune mapepa ndeyenyu, saka mangwana uchamuita sei? Semunhu wokumba kana uya futi kurwara kandi ane dambudziko wotobatsira futi, unenge usingachatarise zvaakamboita apo unenge utobatsira kutoti upore. Asi munhu ngaazive kuti zvaanenge achitaura zvinorwadza. Kubatsira tinofanira kubatsirana, hatifaniri kuregererana nokuti akambotaura chakashata aiwa. Munhu unodzidza kubva muma mistakes. Zvakaoma. Kuno zvakaoma. Fonai guys vamutinzwewo kusati kuti muri kudii, muri kuita sei nyaya dzemapiritsi acho idzi, muri kuita sei zvinhu zvamabudai? But mozoenda mundibate kuseri kuti ramuda nhamba dzeku ndatouya tanzi ndigomupa nhamba, mundibate mundinyorere meseji ndigomupa. Saka vari kutoda nhamba havo vanhu vari kuda kunoti vari kuda mapiritsi aya variko vatouya vari kuda nhamba. Panhumbu guys pakuzvara apa chimbomirai mumbosavheya kuti zviri kuenda nekupi South Africa izvi, because unozvarira mumba ukafiramo unoshayiwa munhu anyatsokuzvarisa. Iri kuramba kufoni yako, I've tried several times, iri kuramba. Unoona, unotraya kuti utitsvage munhu kuti utsvage munhu anokuzvarisa mwana unozvariswa zvisiri izvo. Anomaona dei mambomira zvokuzvara izvi. Anomaona chiri kuitika guys ka indai munotsvaga kana musikadengi makondomu, hanti makondomu haanovava, makondomu anokuitsai rashi handiti guys, makondomu anokuitsai rashi handitika chichindai munotsvaga majadheu moita mogadzira moita zvisunga handimaona kuti musaita nhumbu. Kondomu rinokuvava itozviziva kuti rinokuitsai rashi. Chindai munoita mafamily planning, musaita vana because munopinda bhisi, mukaita vana munotopinda bhisi. Namunoti kuchipatara kwacho vanhu vari kudzingwa, ende mazuva naye akaita kugarira pamukova yemanhingikiri, pamukova yemakliniki kuti musapinde. Anomaona vakaita kuvharira pamukova yemakliniki kuti musapinde. Saka zvevana izvika chero akati kudi munhu, chero animbonza kuti hazvenyorokana hazvisi kuita. Shame. Kuna vanhu allergic kumakondomu sana Natasha. Vatori allergic kumakondomu avambokuti haibudi. Kana vakasateerera zvinenge hamene havona kuti kuSouth Africa kukwacho hakuchadiwi vanhu. Guys, ngatichite tichibatsirana. Asi kana uchikwanisa guys, inini advice andinopa ndeyekudai. Kana uchikwanisa uine resources, please, this is the time for you to go back home. Kutaura chokwadi. Kana uchikwanisa izvozvi right now, this is the time for you kuti umboenda kumba. Because ndikuona umbereko uchizofiwa. South Africa imuka guys. Imuka. Ndikuona uchizouraya vanhu kumberi. Kana uchikwanisa imboenda kumba, umbonozorora uriko chona chikana zvadzikama uchadzoka. Umbonozorora uriko uone kuti zvinofamba sei uriko kumusha. Ndimaona. Because chero une permit, chero une citizenship. Andifunga kuti ameno muzvipatara ndokunga chitongokudzinga chitoda ID chaichai.
chero kaenda nepermanent residence anogona kutokudzinga vakuti tuda ID yavo yavanoziva cheplastic chiya. Guys, ameno kana zvichiita kutsara chokwadi itai kuti mukwanise kuenda nikikiri vanokwanisa kuenda kumba endai kumba. Allo, Hello, Sisimeli Maserase. ndaswera zera sei? Taswera. Iri nyaya yemapiritsi Sisimeli havachatopa vari kutobvunza. Inini pandakaenda ndakatonzi kunyika kwenyu hakuna here. Muda kuramba muchitora mapiritsi unotanga kutongokupei kupedzisira pauna kana permit. Okay, wapiwa iwayo yekupedzisira hauna kupiwa futi netransfer letter. Ukasvika kudiskem vanotanga kubvunza kuti une transfer letter here. Number 2, koko wangu wachipiwa zvaita sobva udzoti havachada vanototi no. Ini ndakanzi we need a transfer letter. Kana usina transfer letter, vakanditransfer kune imwe clinic handichataura hangu nezita nekuda kwezvimwe zvikonzero. Ikoko ndikanzi ndikuda 550 bottle 1 remwedzi 1. Now I'm stuck. Saka una mapirisi so? Asare 2 days. No ways. Pane unafona pamanje manje achiti kwa mapirisi wandikati muti mama wandi. Ndokumbiro hanzi contact yake Simeli ndisendere izvozvo. Pamwe ndingatoita plan mangwana. Ndinenge ndotokupa kuseri kana kuzokupa contact yemunhu pavanhu. Ata uchiita mapirisi ndingamuti nini munhu anga achikumbira kuFacebook pane munhu amboisa post ama1. Saka zvinanochiuya upiwe wayo. Guys, inzwaika. Terai munzwa. Pano pane padiaries pane vanhu vakuru. Iplatform yevanhu vakuru panapa. Hatiseke munhu tune chirwere. Hatiseke kuti mangwana ini ndopata nemurumeka. Anotomboura. Saka ndozoti mangwana ndigona kufuma ndiri papi. Ndochokwadi kugona kufuma ndichiti ndipewo gamba. Ndakura ndicharioni. Handi machona. Zviriko. Saka kana uchiziva kuti ndoda kushingi waita nemwana uyu netsikana uyu. Aita ushingi anomona tatota 2 days. Takutotsvaga mapirisi ake pano. Saka if you know kuti mapirisi zviri kune vamwe vanenge vachina kune vamwe vanenge vane access nawo handika please uya kuinbox woisa picture yegaba racho nemapicture vari kumwa ndoposta kuti ane mapictures aya ane magaba aya mapirisi aya kana unawo please ndokumbira undibate musangane handika kana kutumirana handiona opiwa mapirisi kuti murege kumwa mapirisi guys hazviiti munofa hazviiti unotofa unotongofa ndipate kunzi nditotora namba yake nditotora namba ndasinatomboisevha afana nditoitoranza ndatokanga maprofile picture ndaiona ishi uya ndikupe. Alright, Sisimeli. Ish. This is sad. This is sad. Taswira dia usira sei. Taswira ndandoskamira kuti yapedza ndinotaura zvakawanda ndachida kumukurudzira pane zvamamutaura zviya mamamuti chichikuitira kunyika yedu kupatana asi akapindira kutseke zvimwe mune zvachiri kusangana nazvo kutumeleka tisu tinozvikonzeresa hatisi kuteka asi panouya vamwe vakanga vachitaura kuti guys ngatimire hatina kutoenda munokufanya kana kunoritoru because let's boys maproblem unoona vanhu vachitiita kana kuti vanoenda kuexam asi kuramidza vanofunga vasaindi kuexample vanoenda kumapeji ana idp kana ana why this is nice zvese zvakanaka mukaofisa kuti guys vanhu vamuri kusapota inoita kusvika tese tikusapota vasangoti aupi wechipote kurenga vatikete dzese vangoenda vana mapirisi asi ndogona kutomatikuta zvakasanaka but mangwana zvamuri kutoreizvo kuti unogona kupiwa nemurume unopirwa nemurume wakari vanhu uchizvitoka ngwara zvakomada mapirisi tinovakumba kwavo anaizipiwa kumba kwavo kana tichichinda kuzoita kuronopinda kunotonga ikulu tinongoti ngatibatanese ngatitore maprojekti edu kana vachitonga vatonge zvavo asi vachikutonga chirumba kwedu izvezvi tichikudzingwa kuti tinotaura maproblems edu ekumapeji avo achiita asi kana kwakudzinga south africa tinouya tichiungana akadzingwa kupatai nenu akabvunzwa zvimwe kuzviitisa iri panyaya yezvirwere chaivo hakuna munhu asingakuitwe nespoto ngatingozvichengetedzai kana zvazouya ngazvizoai. Shame. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Guys, we need to do something. Kwazvikuenda kusiriko ku guys. Kwazvikuenda kusiriko right pane umwe andisendera ndofunga atori nawo mapizza ari kumwe aya andisendera gaba. Ngaindi kuti mbonzwa Kola. Kola. Sisimeli maswera sei. Mucheka njani?
zviri kuitika kuSouth Africa zvinonzwisa tsitsi ende zvinosirisa. Ndanzwa tsitsi kune this lady abva kunotaura nemi manje ari kuti asarwa ne2 days. Zvakaoma vedu we. Saka ndiudzei kuti kana munhu uchinge wadaro wakutenga emkoto, unoziva sekuti emkoto acho auri kutenga akafanana nemapiritsi ako and then ini nangu advice yandingangopa hangu kune vanhu vari kurarama vari kuSouth Africa, maZimbabweans, if kana vakabvawo zvakanaka zvisina kana kuti kana vakudzokera vanonourayiwa or vasinawo upoteri, I advise kuti mazimba dzokerai kumba munokwanisa kuregister kuti mukwanise kutora mapiritsi enyu from Zimbabwe. Kana uchizodzokera unogara kuSouth Africa wodzokera hako, but uchikwanisa kutorera mapiritsi ako kumusha, otherwise izvi zvazvichaite zvichange zvakukanganisa. I think zvimwe zvachona zvichatopedzisira zvatozoita kuti vamwe vanhu vakanganisike chero pakunwa mushonga yavo zvakanaka. So the advice guys, dzokerai munotorera mushonga yenyu kumba muchidzoka yenyu kubasa kwenyu. But kana kuri kuti manje wakabva zvine upoteri manje panenge pakunetsa, unenge uchityawo marisk ekuti kana kuti wadzokera vanhu vakazokuona vanozoti kudii. But kana usina hako upoteri hwawakatiza nawo kumusha, go back kuZimbabwe yedu, we are free kumba kwedu. Zvakaoma zvichirwadza, but kana peko hazvidaro hanzi takuita bhajeti yemapiritsi takunwa Monday, Wednesday neFriday. No, unonga uchidaro hazvizokuafekti, hazvichashande manje, hazvidi kudaro manje, zvinenge zvakutoafekta zvisingatomboite big time chaiyo. Then ngoya kune vakadzi anasisi vedu vanin'ina vedu, please guys, kana moda kuita nhumbuka endai munozvarira kumusha. Tiri kuzviona zviri kuitika painternet kuSouth Africa, it's so sad. Tinonzwa tsitsi but chekuti atenge tisina. And the other thing, kumusha kwedu isusu vanhu tinoziva zvinenge zvichiitika, but kuti tizvitaure vanhu tinotya, tine fear. Hakuna munhu anokwanisa kubuda pachena achichitaura chokwadi. Tarisai this guy, mupurisa uyoyo ari mujeri izvezvi asungwa nezvaasungwa kurifarisawo kauya kuya ende kune kufarisa kupinda nemwedzi mudziva neuniform yestate sure wobuda wobakotekwa sokuti nimwe kopa kuzoti 48 hours saka zvakawanda vanhu vanenge vachiziva vachida kuti tigadzirise nyika, but kugadzirisa kwacho nyika yedu inonetsa kugadzirisika because chero vakuru vanenge vachitoda kuti zvigadzirisike vane that fear. Saka fear iyoyo ndiyo yatinayo maZimbabweans, we can't do anything kumusha kwedu, tichangoramba tichitambudzika kusvika tife. Thank you so much. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Right, next Kola. Usismail maskera sei? Taskera umasera sei? Taskera inini zvandanga kutaura ndozvatotaurwa naKola vabva vakuti vanhu kana uine mari yebhazi kwira uende kumusha. Ende kuzimu zvinotendedzwa kuti utorerwe, unoenda unonyoresa kukiriniki yekwenyu kwaunogara kuti ndichake ndichitorerwa mapiritsi nanhingi wangu uyu. Unopiwa mapiritsi ako e3 months woiswa pabhazi uya kunokumwa mapiritsi ako zvakanaka. Plus nyaya yekuzvarira munomu mukoma maboys vari kugara vachiinyora kupeji kwavo kuti please maZimbabweans imbonirai zvenhumbu izvi, aita nhumbu tiri kukumbira uende unosunungukira kumusha. Ndine vanhu vakawanda vandiri kutora vari kufa vachisununguka nenyaya yemuzvipatara izvi, asi kuti vanhu havanzwi. Izvezvizvi ndine akabva kusununguka kunoku kuRustenburg ari kuti havasati vakuzviratidzira havo, asi vari kuzviratidzira kabisira paJST apa achiti hanzi kana usina mari mumaoko havasi kukubatsira. Munozviziva sisimelimi kuti kune munhu paJST handi pari kubhadharwa 1.5 pari kubhadharwa 1.5 kuti usunungukire ipapo, yekuti usununguke. Kana uri muforena vari kuda 1.5 cash. Munozviziva imimi kuti kune munhu wekuti hawani kana 500 rands, anoita sei munhu akadaro? Pakaipa. Munhu akatobva 1.5 yacho vari kunyatsokubata zvakanaka here? Ari kuti akabatwa hake zvakanaka, akabva kusununguka izvezvizvo muswe handichazoti muswe wechingani. But ari kuti pakliniki yekuRustenburg vakutodzinga vanhu. Aiwa, havasi kudzinga, kukliniki uri kutobatsirwa zvakanaka-naka. But kuhospital mari kumberi munhu kumashure. And every visit handi munoziva kuti kana ukanga wakanyorerwa kuti uchaenda kuhospital kunosunungukira vemaopu vaya, une uchinzi after 2 weeks, after 2 weeks kunotariswa, uri kubhadhara 485 kusvika wasununguka, wozoti 1.5 unoiwana kupi mari yakawanda kudaro?
ende zvadaro hanzi ukaenda uri vaya vaya vanasisi vedu vamwe wekuti mvura anongowanza yekumwa hanzi havasi kubata havadi munhu anenge aine tsvina saka vari kungozvitaridzira mbijana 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 saka ndiri kungokurudzira hangu vari kuita vana ava endai kumba please zvakangoma kuti urasikirwe neupenyu nekuda kufadza mwana wamwe nekuti ndoda kumuitira umwe mwana apa unoona munhu ari kuzvara iwo utori nevana 2 3 kudhara mwana wawo uri kuita ndewei nesituation yakamira kudai maita basa sisimeri. Thank you very much, dear. Thank you very much. Hey, Kola, hello. Sisimeli murisei. Tiri right kanjani? Ndiripo ndoda kutsigira zvataurwa naKola ambobva uyu kuti vanhu ngatiendei kumusha munonyoresa vanonyoresa kumusha vapiwa mapiritsi zvakanakira kumusha manje unongotsvaga mari yebhazi kawani wosiya kadhi rako vanhu vanenge vachikutumira nebhazi kana usati waredi kunogara kumusha anouya mapiritsi nemwe munhu andinotombonotambira mapiritsi ake pabhazi apo I think 3 months because it's usually 3 or 6 months pandinonomutorera then tochizomuyisira kupep kuti aende kwaari kugara but anenge atouya which is free pabhazi hanzi ndo anobhadhara 5 kunoko then pep ndoisa ne100 atowana mapiritsi ake so I think upenyu hwakakosha chero kaenda I think kuBaitbridge ukatsvaga munhu anokunyorera chero proof of residence kuti ndogara panapa wovhurisa file wotsvaga someone kana marana epaJoburg epaBaitbridge vanokutorera mapiritsi ongokuisira makombi kana mubhazi wotsvagawo pamagrupu papa tinonokutambira mapiritsi ako tokutumira without any payment. And another thing pane Kola ambotaura zvekuti tinoenda pamagroups ekuZimbabwe chiti wow nekuno kungatimire nyaya yekuenda mumagroups evanhu vemasouth africans tinoprovoka. Yes, it's all fun and games uchingonzi miswai iko kumagroups but vanhu vanenge vari around vanhu ivavo vemagroups ivavo ndo vari kuwana the pain yachona. Vanhu ngatimirei zvekunotundudzana ipapa pamagroup emasouth africans chivatuka. Unowana munhu pagroup raJacita ari busy kutuka nechirungu hatina kwatinoenda ipapa munhu wacho pamwe ari kugara kumadheudheu but there are people vari kugara kumalocation vari kuchiona everyday vari kupinda mumakombi everyday unofamba uchitukwa. Musuno ndakaona imwe clip mumwe musikana akataura nechirungu anenge muZimbabwe zvakaitwa you feel kuti chero ini ndiri mumba kana ndiri mumota ndakashama but it's people vari kunyora pamaTikTok vari kuita sei ngatimisanei. If you see your friend your sister mumagroup emasouth africans maTikTok emasouth africans tell them, let's tell each other to stop. Tiri kutadza kunomirira edu marights kuZimbabwe tiri kuzoamirira kunoko. Can we just be calm tinyarare? Wakanzwa dada wedu Dudula achitoti it's a pity ukangonzi maforeigners maZimbabweans ndo anosimudza musoro so educated unoona pamagroups edu vanotituka it's those things but people don't see. Kadzokera futi vakanomutu ukaona paFacebook kana mazuano paSABC News postwa chat mazimba vanotanga kutoenda chinoshorapodza kanzi zvakuwanai. Can we just let people wavo isusu takauya kuzoita zvatiri kuita ngati kuti ini ndikakoresana uya wojina wobatsira futi mudundu wodai wechitoita zvinhu sina ngataure. Thank you Sisimeli, bye. Hey, thank you very much. Precious sototaura imbomira nditange ndaningirira ndafonera uyu angagara achingoti ndifonere. Okay. Ndawatsitsi. Hello, Kola. Just say. I'm just like, I'm sympathizing nevanhu vakushama chose ndotora kumusha and I'm like vandoteedza kana witness kuchipatara kwandotora so that's why I'm moving to check about 1 year I'm like 30 about 190 so I could stay with them only mangwana handishandi mangwana so une magaba 2 yaunokwanisa kushare nawo. No, ikagaba 190 so it's 90 supply every 3 months. Also unopa munhu uye 1 month. I'm willing to stay 1 gaba nevanhu 3.
Eish. Zvino kwai pane gaba rine 90 riripo asi ari kuti anoda kushiyanisai muri 3 kuti mukwanise kuchovha handime ndichitawo plan pamwedzi waunenge unawo unenge uchitawo plan but anofanana here mapirisi ari kuti ndinomatora kumusha. I think right now kuti ndivataridze. Alright. Gaba racho manje racho ndogona kuwanika mangwana chete gaba racho ndeiri vanenge vachimada tobata namangwana gaba ndeiriri gaba iri guys gaba iri gaba rakanzi ranji dolutegravir 50 milligrams, lamivudine 300 milligrams, tenofovir, disoproxil, fumarate, 300 milligrams, comprimes. Okay, all right. I'm sorry. All right, saka amamanzwa antimamanzwa maseka tindozokorodza mamanzwa mazita mosheana dolutegravir 50 milligrams, lamivudine 300, tenofovir, disoproxil fumarate 300 milligrams. And kana uchikwanisa kumwa aya ekumusha, get hold of me ndokupa number andisika akatusiyana mapirisi yase ndake akasiyana saka anomwa andatauraya anomwa andataura aya ndibate mosheyaniswa anditika mosheyaniswa then iri rake ndakanzichi Acriptega. Acriptega. Sisimali. Acriptega is. Saka tosiyana. Saka beta ngotsvaga kwa munhu mwayo kusasanganisa guys. Do not mix. Sisimali. Don't mira precious. What I call saka nanika I'll get hold of you then you motor. It's not precious, Sisimali ari kutaura ngemunhu. All right, thank you very much, Call. Right, and it's one on Facebook. I don't know if you go to. So, I was kind of. Taura ndikola vapinda avo ndivo vanga vachitaura. You wish to. Is it the same with this one, Sisimeli? With which one? Look at this one. And my own, and who want if my life, what I want is my guest. Okay. Saka nditokwanisa kuona vari mukomenti section tarisai isati munenge mukwatiri munobuda muri blank tarisai guys ganitotesa nemwe phone ari kusunza ucho togatikunira kusumudza racho nderipi ndorakafana nerokupedzisira akasiyana iri rako iri rakafanana nerokupedzisira randaonapo rakafanana rakanzi aprictive something like that ndiroro rawasvira kufanana rakafanana taurai kola machi taurai chinza. Hello, Sisimeli Makadi. Namadhara. Aiwa tiri right. Ndachida ndikuda kuvhumirana nanono paataura about noise kuti isusu tinotanga noise sometimes. Mama Lawyers anonyarara zvawo uko watu tinoenda tinokomenta tichiita akasiyana mapirisa kune mamwe ayo zvakawanda naimi mamwe imwe type ichi imwe type iyi yakatosiyana iyi yakanzi chi raiding ichi ayakanzi raiding akatosiyana mapirisa aya guys very different akasiyana uyu ari kutokutsvagawo hanzi murume wangu ane 3 days anomwa aya murume wake hanzi ane 3 days asina kumwa saka please kana une anonzi raiding aya please ndibatewo kune munhu ane 3 days asina kumwa
kune munhu anetedera sina kumwa kana unawo please akadai so ayo ndibati akanzi reiti nayo dzakasiyana anokafanana guys inandizoziva patidi zvokutoti kwai kuzonzi takapiwa naSesimebi guys inandizvizivi zvokufanana kana kuti kudi zvinonetsa okay uyo ari kuti hanzi magaba emapirisi anouya akasiyana siyana umwe musi unopiwa blue umwe musi white but chinhu chiri chimwe chete but aya kose yakasiyana mazita iri redhini kutipowo zvona iwe mina ndikufonera redhini rauya hii ngatiwapowo It depends, Sisimeli. on Facebook kuchimba chireo uyo asina kanzi redhini uyo haana zvewe ndina kuti atarise pane paseri so panonyorwa combination yekuti gaba iro rinenge rakagadzirwa nechii ndokuti abatsirike akangopiwa chiyaro magaba anofanana but combination yake according to zvondoitaka chirega ndichikupa nhamba mutaurirane muhwisare ine handichitozivi umubvunze ushu nhamba dzake idzo kwai munhu ane 3 days asina kumwa saka chitotaura naye iwewe okay right please mpeti asi peko here hasi peko right peko unomubata handi ari kutoda ari kutasana 2 days unomubata pane umwe asinda message and Sisimeli, if you get someone who's desperate in Pretoria I can help. I work at a public clinic in Pretoria. Kuvariko here vari vasina vari kuPretoria kune mumwe wedu atanoshanda papublic hospital amunobatsigwa kunotora mapirisi aiwa nai marunga kana vachimwe akafanana vana vatadza vashiyane here nokuti icrisis right now. It's a crisis guys zvokuti kana mapirisi ashiyaniwi zvazveka anenge ariko mapirisi right now tiri pacrisis guys vanhu ngavashiyane mapirisi nokuti kana akangofanana kuti mapirisi aya kana gaba rebhuru riya randakaona naona riya neiri rasumudzwa pakafanana kaya mapirisi mamwe chete ngavashiyane guys tiri pacrisis tingaita zvekuti kwaiga ashiyaniwani kana ariko kana kusina kudai tiri pacrisis vanhu ngavashiyane pagaba zvapo panoita remainder tosara kana kuma12-15 bhosi vanokupa vachiziva kuti uchazosara usina saka unotowana anotoita remainder kuti unoposa ambuda anotozongosara chete ambopera esi aiwa urikuona chipati ataura marunga asa zvakanaka ine kuti kana asina kumakosa but ndikuti panguva ino handika pane gaba rinasumudza rebhuru yaka iri riri kupiko gaba iri gaba rebhuru iri handirasumudzwa nomwe munhu akafanana kamapirisa aya vanogona kusheya nokuti icrisis pana kuita 3 days munasina kumwa 3 days guys munasina kumwa toti kwadzi musachiyane tichitoona kuti akafanana mapirisi aya aiwa imwai guys imwai variko here guys vasara kuPretoria vasitorona mapirisi mondibata kuseni kune munhu ari kuda kudi shamwari timanyi zoti if anything goes wrong hatikwekukosha tiri vazimba isusu shamwari we survived under difficulty kana akasiyana viral vanogopuwa akafanana sei toti zvakutaura kuti viral load yavo yakasiyana asi mapirisi akafanana saka vanopuwa akafanana sei kana viral load dzakasiyana vari kupiwigwe yakafanana asi juwa anenge achimwe akafanana viral load dzavo dzakasiyana asi mapirisi vari kupuwa mamwe cheteka saka akumwe asina naimilka hamusi kundigwisisa kana ndakabata gaba rakadai soko handika iri reolive oil umoya one gaba exactly rakadai handika vaira rinodhivira kuda umwe ane 50 umwe ane 30 asi tiri kupuwa akafanana kudai so saka tishei saka totodzane kusheya indakabata zvakafanana saka totodzane kusheya chiri chinhu chimwe chete ndakabata gaba rangu reolive oil rakadai umoya ane gaba same gaba rakadai handiti kuna kumapirisi ari munhu ndomapirisi ari munhu handiti asi obvious zvemavhairawo watizvo zvinozikamwa nemanesi handiti saka ndaikona icrisis hakuna vanorega nekushiyana mitimazimba isu guys shiyanai kana akambofanana mapirisi chete cheteka ameno guys 3 days munasiri kumwa guys totikwanzi munhu akafanana mapirisi munyezona kuti akafanana icrisis akafanana mapirisi toti munhu usamwe munhu usapiwe asi totoona kuti akafanana akatofanana magaba amamwe chete masai mapirisi akafanana mapirisi ndiwo akafanana moti kwai vane mavhairology
ane paanofanana ozoita paanosiyana pandataura kuti mumwe munhu izvozvizvi kungoti vamwe havasida zvokurashidza havo ukavhura paseri apa rikati kuverengerei anotaura kumusiyano wavo. Pane pakanyorwa kunzi combination, pane pakanzi tenofivho, lamuvhudhini, electrogravia. Mumwe unosangana pasina lamuvhudhini paine imwe. Ndozvanachira kuti anoenderana according to. Asi achingori mugaba rakafanana. Saka tinongosiyana mbichana asi ukaona vane vakafanana. Handauvisisa manje aiwa ndakuzvivisa. Samukuti magaba anenge akatofanana asi anenge akasiyana pakuzonyuka mamiligira. Alright, mazondi ndazouvisisa. Alright guys, sorry. Ndafunga kuti inini kazvinenge zvakatofanana. Ndakati zvakafanana zvose mugabazvo. Hamuna. Handauvisisa. Now I get you. Ndanzwisisa. No, I understand. Kuti kupawo mumwe zvako kana une extra 10 ukapawo 10 days anotogupusha mwaka uno mamwe 10 anopusha kana akafanana chete asi problem. Ndanzwisisa now. No, I understand. I understand. Ndazonzwisisa manje. Handine saka kuti mapirisi akafanana aya. Inomotwa munhu ngawasashiyana iwe akafanana. Kuti kudikwe. Anosiyana mukunyogwa handauvisisa. Ndada kunyogwa nekusiyana kuti ikoko kuti une zvirwere underlying mama-TB ndatovisisa kumwe iri because kidney kana chii anenge achienderana nekumwe. Ndatovisisa kuti miplasma dosage anenge akasiyana. Ndanzwisisa. Ndanzwisisa. Saka guys, hapana wana ane rei what ishi. Ane rei something ishi. Hapana here. Redini kuti baba mukombe muone kuti zvinofanana here ma-ingredients kana akakombeya ma-ingredients akafanana musheyaka. But mutanga saka ingredients amuri kutaura. Akandisendera ndikaverenga inini ndinomaziva zvokudaro ndikaverenga ndikaona kuti akafanana haisi problem. Mira ndikusendere maredhi nacho. Bhozika zvinoita handinokona kuti redhi niyo iyi ndokambani yakamagadzira. Inogona kuya redhi niyo iri mugaba reblue futi but rakafanana. Saka anogona kubuda maredhi 2. Kuti aiwa asiriwa asanenge akafanana saka chakakosha kuverenga pacombination yawo apa ndo pakakosha. Okay, ndikusendere watosendi gaba racho iroro. Okay. Ndakupa gaba racho. Zvanoda kuti rega ndikupe nhamba. Utaure navo. Mukombe magaba acho. I think zviri right. Gaba ravo ma-ingredients mukombe. I think it will make sense. Hatitiri pacrisis guys, kutongobatsirana vanhu vachiinda vakadaro. Kutongobatsirana guys. Ndinoti ikapapa redhi iyo yachona gaba racho nevira vatisendere. Ukatotenga kutsvage pakayasonyorwa ndinavaunza panakuviri kuti harina. Saka ndakutsvaga sachii zvikuitika panapa. Atumira aya. Iri ndora muri kuti akafanana magaba asi mukati zvinenge zvakasiyana. Kwaitawo iyo yauya iyo yakanzi Luvigem iyo. Luvigem iyo. Zvairi crisis nai Mwari. Zvainonzi crisis, zvairi crisis chaiko nai Jesu. Yeah, crisis. Ndingataura Sisimeli. Taura kumira taura. Okay, ndanchida kuti so inini ndine chronic ye-asthma. Ndaitonwa ne-BP 2010 to 2014 ndakangosiya but yeah. Inondibata apo neapo but I'm not on tablets anymore. Ndaive pa-Redac and whatnot. But I've been collecting asthma. So pekutanga ndaicollecta ku-clinic. Ndikazochinjwa 2015 ukienda ku-hospital.
As much as things are bad now, muno havachatidi or whatnot, but for someone like me, atova nemakore achicollector, I appreciate. Ndo chokwadi. So hospital from 2015 taibhadhara ma25 rand. Ever since we have been paying hospital taibhadhara mari yakafanana nevemuno. Then ikakwira ikaenda kunana 75 rand ikakwira. Then papa pakazopinda mutwaledi ndiye akazouya aka increase mari ya too much. Kuti now we are paying for uya hadi ngaambotidi uya munhu vakagona vamukanda haatidi kumaspoto. hatidi because mari yataitobhadhara 75 rand from 75 rand ikaiti 395 from 395 yezvino yapo 485 so every month unotobhadhara collector but makliniki manje atichadiwi but inini lucky ndiri kucollecta kuhospital nemwana wangu tisingazivi. Last week ndakaenda naye because she's also asthmatic uyu mudiki uya ne4 years. Last week ndakaenda naye tikapuwa zvedu matablets, no problem, no what. So we don't know what will happen but ndiri kutoona kuti nekuzvipatara zvimwe vatopinda isusu tiri kutora kuHelen Joseph nekuCoronation ndiri kutoona kuti vatopinda mune zvimwe zvipatara but problem manje challenge nematablets easthma but ndiri kunzwa vema-ARVs vakawanda kutoti kumusha vanotora it's cheaper. Isusu edu manje anodhura like one tablet riri kutorwa nemwana wangu she takes a tablet every night every day once at night then nemainhaler ake iri rimwe racho tablet riri kuita 635 riri one without maspray. So tinomboita lucky kuhospital ukaenda woti nhasi handina mari ndine 100 rand vanokupa vanongokutambidza faili yako ndochokwadi vokupa zvodhipenda nekuti wasangana nani but inini kutaura chokwadi handisi kubhadhara yese every time. So kuti ndizoti mwana wangu ndikamuti 6 iyoyo for a tablet ndozoisa mainhaler ndoisa inhaler nematablets it's too much hatizozvikwanisi ende kumusha futi unototenga like right now ndinasisi vangu vari kurwara vane heart problem ndanzwa sisi meli nematesti munongonzi ngaite testi $30 $20 $15 wozoona mamatablets acho futi kumusha anodhura kunoko kunana clinics watoti havachadi prescription ekumusha so unotoenda kuno vanotumira prescription yacho ndoenda kumadoctors emuno unotobhadhara sometimes 50 rand but ini ndina doctor vanondibetsera vanongondinyorera medication iyoyayo woenda muclicks unotenga it's better that way matablets acho anotengeka kumusha but asisi vangu eheart most of them ndinotenga muno so for us vamwe vechronic tine challenge futi nekuenda kumusha. I think vema-ARVs they are safe from what I hear kuenda kumusha but isusu futi you'll find iri randiri kuti 635 muno kumusha it's very very costly because last time pandakabvunza raita 8 something ndisingazivi now because remember kumusha $dollars and madollar kumusha futi vari kuma-abuse ivo $5 vari kuita kunge imari idiki ishoma but isusu vari kutambira rand kana takuiconverta $5 is 100 rand. $10 is 200 so kana vakundiudza kuti tablet rakati $50 it's 1,000 rand already. So yeah, mwari ngavatinzweyo minamato ipapo vatinzwirewo tsitsi but yeah zvakaoma zvinodambura mwoyo nepakati tisosedi guys apa pakataura chokwadi manje ka vanhu vanodeteriorata health yavo mutakuona vanhu vachinzi vari kudonha vari kufa vari kudai nyaya yemedication guys because kune rimwe timu riri kutaura chokwadi pamberi pamwari kune vamwe timu riri kuSouth Africa rakazviudza kuti isusu kumusha hatina kana pekunosvikira tidzokeri tinongofira muno saka munhu akadaro anotopreferya kuti ndo handimwi ndanyimwa rega ndichirega ndinofa anofa guys
Hey. Yeah, zvakangooma. So yeah, I'm just praying. Ndakaedza ndakamboudzwa nevamwe kuti anzi mukaka donkey milk, and I don't know what you call donkey nation. Mwana kana achiri mudiki inopera, but for now haisati, so kungodhipenda nematablets nekunamata kuti ngaipere, at least for mwana wangu. Inini I'm okay, inini I'm fine, ndikangoti maspray yangu I'm fine, but for mwana kana akuvharika papa, you feel sorry for mwana wakutodawo tuma liquid. At least hospital, the good thing we're getting everything. Pampu vanokupa tuma ningirikino tutokushandisa pama oxygen vanokupa, so it's much better munomu, ndochokwadi. It was much better, but and we don't know how we'll reach December panyaya dzemedication. People are suffering nema diseases akasiyana siyana kunze uko. So yeah, it's sad. Ndozvandanchida kutaura sisimeli maita basi. Zvakaoma. Sorry ako dear, sorry ako upu zvichangofamba saizvozvienda. Yeah, thank you sisimeli. Hey. Guys, this is so bad. Munoziva kuti asvika sei apa senyika 9 manje guys, munozoti zvavanenge vachiita kana vachiita zvinhu zvavanenge vachiita kudai soka guys ka manje muchaona kuti chigwere ichi vanhu zviya zvokuyerera vhudzi zvegore iri azvinenge zvadzoka. Hani maona unenge wakutona munhu achitoyerera vhudzi because munhu achamwe mapiritsi, munhu achitofamba achitozviitira guys because munhu anenge asingasamwe mapiritsi. Hani munoona kudhara vanhu vanti vaibuda ningikiri, uchiona vanhu vakutobuda mahumunya nenyaya yekuti munhu anenge asingasamwe mapiritsi, anongoti handichamwe ndongomawanepi. Hey guys, inonzi crisis chaichaiyo, kutaura chokwadi icrisis. Hamuna kuti government ingaitawo sei ichiwa zvinhu zvakadai. I hope this life vachaiona. I hope they will see this life. Vatiudzewo kuti vaitewo plan vedu way. Kana zvichita kuti vatumire mota ine ma-ARV, vanhu vanopuwa hawo hameno somewhere, ngavatumire mota ine ma-ARV. What is this guys? What is this? What is this guys? Meme kudzokera panoma kuchanetsa because South Africa kuma South Africans ende vakataura vakaita hondo dzavanoita government inoteerera. The government inofotodzwa kuteerera because vanototi vanhu vedu. Ndandichera imwe clip nhasi kuparliament kuti vachitaura kuti we need to put our people first. Vanhu vedu vari kuchema and every critical work job ndiro tinenge tichitaura kuti tipe vanhu vekunze, but mabasa akafanana nemarestaurant ekuvaka ichingapiwe vanhu muno kureva kuti itori crisis iyoyo, itori crisis. But now zvirwere zvichatendera, chinonetsa manje chava kutodza kufunga vanhu South Africa ndechekudai pakaita outbreak nhasi yechirwere chikatanga nemunhu ari kana kuchikutembisa one muZimbabwe, pakaita outbreak akaenda kuchipatara vakatadza kumuatenda akadzokera community yetembisa, outbreak will spread komutembisa yese kureva kuti nevanhu vemo vachafa nechigwere chanenge fanwa kunge chakarapiwa munhu one chakapreventa multitudes of people, but because of their selfish reasons kuti hatide munhu hausi munhu womuno uri muforena, saka they will not treat that ningikiri that outbreak iyoyoka vachapera kufa vese, vachapera kuurayana vese. Ngekuti guys paita chigwere chiri outbreak chigwere che-airborne disease chinenge chichi airborne chekuti munhu vanhu vanofema munhu wese chaita soke covid nguva iya vanofa vese because vari kuita selfish yekuramba kuti munhu apinde kuchipatara anorapwa nekuti hasi munhu wemo. Yes, Tanzania drug resistance ichapesera yadevelopa kana vanhu zvakaoma unotoshayiwa kuti wodini vedi we. Hey. Varaidzo, South Africa will never be like Zimbabwe. Ngaticheke zvedu kufadzana nenhema ipapo. South Africa will never be like Zimbabwe. Ngatisambofe takafadzana nenhema ipapo. It will never be like Zimbabwe. South Africa vanofaitira nyika yavo. They fight for their country. Vakasiyana nesu. Haifi yakasvika paZimbabwe. Hazvigoni.
hazviiti. They fight for nyika yavo. Vaya ndo vanhu South Africa inayo mari, ine varungu kasvika musakanga South Africa ine varungu ka ine varungu. South Africa zvinhu zvakawanda inoproducer yega. Yesera nesu Zimbabwe vachine mafarms mahombe ane varungu vanorima magrapes atinodya yava plums atinodya South Africa. Chii zvese zvinorimwa ndezvemunyika muSouth Africa imomo, zviri organic zvinorimwa imomo. Maorange vanachise zvinotozotengwa zvichida kuZimbabwe zvinochena vanorima vega. Anoona saka maresources vachinawo zvasiyana nesu kuZimbabwe. Hatichina maresources, hatina, and we cannot fight for our country because tinorohwa nokuvara. South Africa yadhakwa kumaforena, yadhakwa, but kuvanhu veko asingaende kubasa, they will still survive in a grand iyoyo 350 kana kuti 400 ameni vanosurvive because vari munyika mavo, vari munyika mavo. Vanhu veSouth Africa musakanga neMasouth Africans vanorarama grocery reMasouth Africans chacho matumbu euku, makumbo euku, mitsipa yeuku, kozoti braipek. Unotoona munhu achitenga braipek wana achiropedza mwedzi. Hanimona ndo chikafu chevanhu. Acha yake akawana gaba rake acha rakadai soko owana 12.5 yebhupi upi hwake, handika owana 2 liters yake yemafuta, otenga matumbu machi izvo zvejoka kabechi mwedzi unopera. Kana rumbidzai never, hazviti, hazvigoni. South Africa inyika hombe wangu. South Africa itori, it's just like kakaAmerica kadiki. South Africa kaamerika kadiki wangu, haimbofe yakasvika paZimbabwe. Inodonha zvayo kuti magetsi kunoita kuti asi zvari kutogadzira kandi vakutovaka mapower station vari kutovaka. Andoona zvokuti tinoenda kuZimbabwe, aiwa that's one, it's a lie. Hazviti, hazvisviki ikoko, hazviti. Ine vanhu vane mari zvokuti vanomutsa nyika yavo, mari yacho vanayo. Tasaone matenda emari dzinenge dzichitaurwa. Judith, ndiri kutaura kuti asa it will never be like vachagadzira. Ndosaka tona vari kufaitira kuti ngava maforena ngaaendi tigadzire nyika yedu. Handiti zvava kutaura, maforena ngaaendi tigadzire nyika yedu. Haazvo kuzosvika paZimbabwe, haisviki zvayo South Africa. Haazvo kusvika paZimbabwe handifungi, inoenda down zvayo, asi kuzosvika paSouth Africa paZimbabwe haisviki, haisviki. Amen. Tine tichiona guys, tiriko tine tichiona zvakafanana neUK inoi. Mvunza yema20 dzakapinda muno ndotokudza kuti UK zvainga iri 10 years ago zvakasiyana. Zvavakapinda iri UK naizvozvi izvondo watokudza kuti zvakasiyana. Vaiti vakanopinda ne50 pounds mushopu vainotenga chikafu chidini iko zvinhu zvasiyana. Vanotokudza zvasiyana, but UK, can it ever be like Zimbabwe, like Africa? It will never. Yakatodzika izvozvi, yakatodzika pairi apa vanhu vatoti zvaoma yakatodzika, but it's never like Africa. Haizosviki ikoko, haizosviki. Vanototi they fight for their country. Hanzi a lot of Americans are retiring in SA. UK bvunzai vanhu vekare vemimaka yakudhara UK munotaura kuti kudhara pataiuya zvinonga zvakanaka, zvinhu zvaidai ende zvaidai iko zvino muri kutoona zvinhu zvakandochinja zvakatooma, but shumburesi vakanzi vauye kuAmerica uko kwakaenda vangani, vakarambira muSouth Africa, vakarambira vakanzi vakapiwawo kunzi uyai uku muAmerica uko kwakaenda just a few, havaende because remember vakaestablish kudhara vakaita mafarms anoproducer chikafu. Andiona vakaita mafarms anoproducer vane madairy zvemadairy, havaendi. Vakataura kuti we don't come there, vari bhoa, havaendi vaya. Vakanzi uyai uko naTrump uko vakaenda, havaendi vaya. Amen. Regai tigoona. Amen. Handizivi guys. Ino hameno kuti kufungwa dzangu kuti ndiri colonized guys. Inozoti nyika kanya kuti varungu nyanyi kuzosvika pakudona chaiko. Hameno kuti ndiri colonized kana kuti nyika yakaita varungu vanhu vachena vaya haisviki pakugwadama kuti gwada. Amen. Haigwadami zvokudaro.
Hans, do you know that we have a Zimbabwean member of parliament and a female mayor from Zimbabwe in UK? Handisiyo. Saka handisiyo. Hanzi nakunaenda ku-UK chingwa chaita 50p. Now to yes, ndochandiri kutaura. Vakagara kunogara kuzati mabasa vaita ekushara. Vakauya kudhara. Mabasa vaita ekushara. Vachiita zvavanoda. Vachidiri mu-UK zvakachipa zvinhu zvakanaka. Handimaona. Iko zvinoda kuzati the cost of living is very high. Zvinhu zvachinja. Zvinhu zvazodai. Asi izvozvi right now. Handimaona. Nyika iyi tingateka gwadama here? No. Kids are still going for free kuchikoro. Kukaenda kuchipatara kuchiri kungotopuwa mushonga kurapa mahara. Asi vanhu vari kuzvitotaura kuti haa zvatochinjana, zvasiyana, zvapera, yapera UK. Inema here guys? Hamusi kudaro kuti UK yapera. Asi si vanhu vari kungorapwa mahara. Kuchikoro vari kungoenda mahara. Mabasa achiri kungoadvertiswa pagedhe kuti panoti kuchagova vanhu vemabasa. Asi vakapinda kudhara kuzati yapera. Asi haina kugwadama, asi muri kuti yapera. Haigwadami zvokudaro. Ndiseme ndokubhejera. Haigwadami zvokugwadama kuti gwada. Hazviiti. Hazvigoni. Inopera kakuti muri kuinda makaenda kusakura kudhara maitoziva kuti ndikapiwa 500 ndiri kutenga gusani rakaita sendichidzoka and the people were friendly, everything was okay. Zvakuitika now takuti yapera but havaregi chigwadama zvokudaro. Iko zvino gusani chako grocery chako haungatengi gusani 200 pounds ukati muri a family of 4 ndikapedza mwedzi hazviiti. Day ticket 5 pounds, that's 6 pounds here. Tara chokwadi, so amen. Regai tingoona sisa kungochemera nyika yedu bedwe kuti kana vanhu vochaiwa ma-IRV. Kwai peki yema chicken wings was 80p ndichipinda muno. 2 pounds something. Now. Atiburi kuona. Matomatisi chaiwo chitenga matomatisi chaiwo. Ndokuti ndatenga madomatisi akati ndokuti ekuti nditenge madomatisi akanotombonita kana kuti week kana 2 weeks ndingotenga madomatisi kana kuti 2 pounds 50. Tomatoes. Sure, tara chokwadi. Saka I don't know. Kwadzi when the day I came bypass was one. And the NHS is on its last legs. Imika, when him Saturday, Imi, when Rangwara, when my plan of it. When my Rangwara, my plan running one now, no such this year, I don't know. This, but I think John Oconda can go to Shawa and up to the Chocolate UK. She come at the check. Since the Zukuti, you know, my plan that you are only going to get out to an hour, you know, so good day. Amen. It's just nobody. Chinenge chamuka inyama chauya ipapo ndocho tokotamba irikurira iso ati isusu katakana kuti mazimba tikwati ativhunduka ini kambiseni zvangu titori soja gamba chauya ipapo ndocho ndotangira ipapo zvatouya ipapo ndotoda kutodhenza kuchune ipapo zvatouya ndototangira ipapo handimbochipesera dai chato zviri ipapo ndotangirawo ipapo ipapo saka amen. Hanzi akanzi Miri Haiti is a scammer. Who I just say? Zvakaoma. It's in Jenny Power, you know it.
aiwa miri haiti muzimbabwe izvozvi ndandichiona hanzi pepisi izvozvi ndanga ndichiona gaizi kuchinzi kwai vanhu vakauya nemacos macontent creators muri kunzi kana muchiita zvemacontent muchiwana mari hanzi munenge muri nhikikiri munenge muri kutowana mari muri kutohora mubvumigwi nemavhiza enyu saka pamberi avo ini ndikati cross the bridge when we get there ini ndotambai kurira panguva iyoyo cross the bridge when we get there ipapo kana vanenyima ndikoko tongoitawo next step guys tingazvitsvaka izvozvo zvokuti nai ndivati mutemi munonongochinja nhasi mangwana yachinja next week yachinja vhiki rinoyazve yachinja inongochinja wotoshaya kuziva kuti zviri kumbofamba sei saka ingotamba iri kurira tamba iri kurira awa miri haiti chitomuziva anotonzi miri haiti ndo zita rake neseneme yake anotonzi miri haiti so guys tambotandara totandara futi mangwana totandara futi mangwana topedzisa nyaya dzedu dzimwe mangwana handichika topedzisa dzimwe dzedu nyaya dzedu mangwana tichinda mberi takadaro. Thank you for being here guys. Asi ndisati ndadzoka ko makazoti kudiko guys ndikuchoka matiketi 2 bedwe rimwe rendegere kubva Cape Town rimwe rendegere kubva paJoburg 2 zvawo vasikana amboita mari ko matiketi wa yenene imari iko nayo. David matiketi ndipewo zvidiwonewo zvasikana vedu we ndakadzana mujolo Natasha jolo kupi zvako kutomwenye pawo. Yes Tula, how are you? Ewa miri aita mumzive rega isitomziva kwini peseni miri unogara kumapurazi kunonzi Port Elizabeth kumapurazi uko kwaakarohwa mukadzi womurungu ka unogara kumapurazi ikoko hameno mapurazi anda zvokurima masunflower kana kuti mawaini hameno asi akarogwa muno akarogwa kuSouth Africa kone murungu kuSouth Africa uko. Hanzi mwenda rini kuSA hanzi kapa 3k yo zvainotodhura zvakapa inodhura darika Joburg tuenda na September September 20 tubva kuno muswaniko tubva muswaniko ma 20 something wedwe ndeni kwangatengerera ushumbresi ticket wedwe izorore umotengera ubamnini hanzi china ana saka mangwana ndiuyi live show mwadza kuntengererawo at least one hake ticket saka mangwana ndiuyi show ndiuyi shumbresi vanhu havasi kuda kutengera ticket wena. I don't want to buy you a ticket wena. So guys me I'm going hanzi kapa kuita 4000 yui zvakaoma right tokontinya mangwana guys antika murara po guys.